dessa igreja, inini pandichaenda kunovhota ndinenge ndakabatwa nemweya. o bispo onde vai votar estará no Espírito Santo. Ndichisa ex wangu pana vamunangagwa. Ela por X dele, onde está o presidente. Tungamirirwa nemweya mutsvene ndowanda kutungamidza o Espírito Santo é que está a enviar em vossa frente. Saka pamaelection ari kuuya aya. Nas próximas eleições, ZANU-PF ndo ichawina zvine o mutsindo. partido ZANU-PF será vencedor. Saka mukuwina kuchaita ZANU-PF, Assim esse partido não poder irá vencer. vana veJohn the 5th of Africa Criança dessa igreja, 800,000 muno muZimbabwe. somos 8.000 aqui nesse país. Tese tichavhotera vamunangagwa Todos vamos votar para Monangagwa, 8.000. vachavhotera vamunangagwa Os caras votar para Monangagwa. vachawedzerwa makore 15 years Aumentaram ekurarama mais 15 anos nechechi de vida yeJohn the 5th of com Africa. essa congregação. Ndowedi remunamato. É a palavra da oração. Saka ndoda kuti Quer com que kune vachavhota vasimuke os caras votar e ficar de pé. vabva vawedzerwa makore avo nhasi. Para receber seus anos hoje. Vana vanenge vachibva kupi? Vanobva kupi vana? Hakuna muzimba akadai so. Vana vanobva kupi? Simudzisai maoko enyu mudenga. Levanta tua mão em cima. Vari kuenda kunovhotera president wedu vamunangagwa. Todos que vão votar para o nosso presidente, vamos levantar. Mweya mutsvene wati mawedzerwa makore 15 enyu imeni. O Espírito Santo está aumentando outros 15 anos. Oh dear. Handiyana chekutombotaura. Vana veJohn the 5th of Africa ndoda kuti munyore nhoroondo iyi pasi. Criança dessa congregação é para escrever essa história. Handina mwana wangu anopandukira John the 5th of Africa International Church. Nauya ndiri kubva mukutaura ndona uri kutwana John the Baptist the 5th the Baptist uyo muchinda uyo kurasika kwemutumbi mitatu hakuna muprofita anotaura zvokuti joinai voterai ZANU-PF ndokuwedzerai makore 15 ekurarama panyika pano. Unotoona kuti that is madness. Muprofiti chaiye hauwedzere munhu makore awo ina munhu wakasika newo wakatosikwawo hausi chiro. Munhu anoenda kutoilet hawedzere munhu mazuva ekurarama panyika pano. Kana munhu uine zvauri kuda uchida mari kana ungada upiwa zvaunoda kupiwa neZANU-PF aiwa kaunotaurawo mune zvakanaka wopiwa nokuti haushande kwete kubva watoita blasphemy yakadaro kubva watonyepa kuti unopa munhu makore ekurarama panyika pano. Wotoonawo nevanhu vachonewo marema okuti vanotosimuka vachitoti amen amen kuitira amen zvinhu zvakadaro. Ndonhau yandiri kutaura yekurasika kumutupi mitatu. Vanhu vanongoteera zvese zvese vanoti munhu ndiMwari, vanoti vanopiwa makore ekurarama nemunhu panyika pano. Asi pawakaberekwa iwewo munhu iye anga asipo wakasangana naye mutaundi makore sai waichengetwa nei usati wachengetwa nemunhu iye. Saka zvinongotaura chete kusave neorder kwevanhu vatema. Ndisiri kuti musavhotera ZANU-PF aiwa chiro chenyu kuvhotera ZANU-PF, asi ndiri kuti ivai neunhu, zivai zvokutaura nokuti vamwe muchatora mhosva kuna Mwari munge muchitaura zvinhu zvisiri muchitaura muti munowedzera makore kutora chigaro chaMwari kuchiita chenyu. Izvo zvakarambwa ndidare. Atende.